Timu chiveshe masura sei vakomana. Vakomana pakashata. Kuti ndikuudze zvatasangana nazvo zuva ranhasi. Varume izvozvi ndichangodzika. So handisi kuti vari kuenda mberi vari kuzvifambisa sei. Varume nyika yashata handitika. And please in life usada zvinhu zvakachipa. Zvinhu zvakachipa zvinodhura vakomana. Get it from me. Zvandasangana nazvo nhasi. It's something else. Asi ndakabona zvakadaro. Guys, handisi kunyepa. In fact, ndiri ndega ndiri panapa hapana munhu wandandinaye manje. Asi muchainzwa story iyo, I'm sure inotosvika munewspaper. Mona zvaitika mona tatiri pambudzi paroundabout paipa pamberi pepari kuvakwa roundabout kwataakukwirira mazuva ano kuya. So pauya truck ranga tiri kuenda kubedbridge. Tobva ratanga kutosvedzera bedbridge $3 vanhu vese vatomborignowa vakatoseka vakati auya anopenga chichi. $3 then vamwe blaz vanga ndichanga ndobva tonopinda muya. Saka navanhu ndo matraka anoba vanhu iwaya unotora munhu $3 kusvika bedbridge kupi koko kuri kuitwa $15 nevamwe anoda 3 chichi. Vanhu vataura kusvika vanhu vatozomira tazona truck iri ndirine maplates ekuzambia yose. So isi tafunga kuti chi driver uya unanga asingazive value $3. Maona takatoti vakomana truck iri rakachipa. Uyu driver uya anenge atoriwo munhu wekuzambia atozivi kuti $3 ine value. Oro else munhu atoriwo nemari dzake aroda hake kungonzwa kubatsira vanhu tichidi. Kudai tapinda muya tatozoti tatofunga almost 6 here tagara kuchimubhedha kuyako. Ini hangu ndagara ndaichidanda mumasvingo. Vakomana truck raro hasi muna tikadarika pazi patollgate paya tichibuda nemasvingo road iya yebedbridge harare bedbridge road. Takadarika patollgate pane ziriver rimwe riya riri papa ronzi chiko riya handizviti ronzi chi dzadza tokuma past 4 past 4 yes around past 4 because ndiri kutodzika izvozvi ndobva radarika pachibridge paya zvakana driver uya vakomana ndipei angaitora shoni yakatonaka akati tatongoti kuusewo driver truck riri kuzambia akati tatongoti kuusewo driver truck riri kuzambia chichichichi muna zvakanzi vakomana ndipei mari dzangu ndisandadi ndakanganwa. Tobva tatobubatanidza $3 aya tamupa driver uya atoisa muhomwe mushemushi. Isvangu takagara edu kuchimubhedha kuya mutodzwa zvemusic tada unosvika kubeatrice kuyako kwakwada kuti svibire mbijana titoona pasteering pane Gudo. Guys izvozvi taakuseka raitinaoba zvazvisingasekesi. Patone Gudo paya Gudo rendo ndobva ratochekwa kuti tarisa wavona watiwo kutya apa varume tekufoti hatiri 4 here nevakadzi 2 panoiswa kuita kubvunda. Saka veGudo riya vazukuru sekuru vanokanganwa ndipei $3 aya. Unozatika hapana amboda kuti uite zvinhu zvoda kupindura Gudo chamwari kuti sekuru tambokupai kana tambodini tangobatadza $3 tobva tatoendesa. Tichingoti darike paBeatrice Mbijana pane chionzi chimwe chinenge chishopu like wamheno kana paimboitwa chichi something hamheno pane chinenge uye sokutoona racheuka futi Gudo riya zvikanzi vazukuru sekuru vanokanganwa $3 aya. Tangocheuka kutarisana tabatanidza $3 taendesa tichidarika paFeatherstone tasvika indabva tafunga kuti takasvika paFeatherstone pane mapurisa kandoda kuaudza kudai kwana hapana kana roadblock. Tichingopfuure pananzi chimontagu watovarowa chimwe chiripo ndobva racheuka zvikanzi vazukuru $3 asekuru vasati vakanganwa tavapa futi. Izvozvi tatozoverenga mari yandaburitsa izvozvi ndiri kufamba kuenda kunonzi kuwest mumasvingo kubva muHarare kusvika mumasvingo ndaburitsa $27. I paid 9 times. Hamene vari kuenda kubedbridge muchaizwawo mangwana kana yakutaurwa iyoyo guys. Please ndapota mana zvinhu zvakachipa zvinodhura zvakachipa zvinodhura. Izvozvo ndopanda kuseka varume but zvisingatangiki. Kana pane vanodhiraivha matraka aita yo serious vakomana zvandaona hazvisizvo.